But the problem is ambuya. Imi mefa notora chokwadi from beginning. Imi makaura ere mwana. Ko akakanja mwana mvura ndiani. Ngona akamjara pasi tombochika. Chichakaitika mimi. Mwana karwa nesu. Akarwa nesu zishiri. Ndanzi. John Jili, Alistair Sibanda. Finally, they are here in Zimbabwe. Oscar. Right. Alistair Sibanda and John Zvivi are back home to answer to their crimes after being on run for 2 years. Ladies and gentlemen, kusangana kwatukuita zvakare pa channel ino, channel yeZimWitness TV, yandinodzoka nama updates akasiyana. Uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. John Zvivi and Alistair Sibanda finally are now in Zimbabwe kuti vange vachipindura mhosva yavo. They handed over to Zimbabwean police by South African police today. Ko John na Alistair mhosva yavo ndeyei? Ko why vakazosungirwa ku South Africa? Nyaya ya John na Alistair yakamira yakadai. John na Alistair vaigara nevana 2 vanova ivo baby princess Shoko the late aiva ne 4 years dzekuberekwa na Susan aiva ne 6 years dzekuberekwa. Vana ava vaiva vana vemunin'ina wa Alistair. John na Alistair vanonzi ivo vaigara vachirova vana ava netambo dzemagetsi vachishandisa seshamu. Kufa kwakazoita baby princess akanga arohwa na John nemukadzi wake Alistair. Mushure mekunge baby princess afa, John na Alistair vakatora mwana vakamuisa musaga 25 kg yehupfu apo vakanomukanda murwizi rwuri between kuwadzana Glaudina and Extension. Baby princess paakawanikwa mumvura ainge akatsondwa kumeso. Mwana akawanikwa akakandwa mumvura nemusi wa 2 August 2023. John and Alistair inform Nomsa vanova mai princess nezvekufa kwemwana, vakataura ivo vakati mwana vakamuviga kumasvingo. So vakazoti mai princess vadzoke next weekend vozonorakidzwa kwakavigwa mwana. Kuenda kwakaita Nomsa akamirira kuzorakidzwa kwakavigwa mwana, John na Alistair vakabva vatiza vakananga ku South Africa. John na Alistair vakazonobatirwa ku South Africa asi vaiva vasina mapepa akakwana. Vari ku South Africa kudaro vakabva vatanga kufonera dzimwe hama kuti dzivakumbirire ruregerero kuna Nomsa nezvavanga vaita. Vaiti vanokwanisa kupa Nomsa mota nemba iri nzira yekuripa mhosva yavo. So kubatwa kwavakaitwa nemapurisa eSouth Africa vaipota vachienda kumacourts asi vaisapiwa judgment. So muzuva ranhasi vazounzwa kumapurisa eZimbabwe kuti vange vachisangana nemutongo wavo. Many thanks to Tete Tilder, More Boys Munez nevamwewo vakasiyana vaifambira nyaya yekuurayiwa kwa baby princess Shoko. So I'm going to play you video ra Alistair na John pavatorwa pa border rebed bridge. And I'm going to play you call yakarekodwa John achitaura nehanzvadzi yemukadzi wake. Muchipedza kuona video rino ndinokumbirawo kuti tisangane mucomment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda zvasarira kwamuri. Yeah, but the problem is ambuya. Imi mefa notora chokwadi from beginning. Imi makaura ere mwana. Ko akakanja mwana mvura ndiani. Taure mjara chichakaitika kumwana. Chokwadi chakatongonaka mjara pasi tombochika. Chichakaitika mimi. Mwana karwa nesu. Akarwa nesu zishiri. Ndanzi. Yes. Ndenda kubi kusenda ndokana nenda ku maso. Zvadaro mama enda maso vandifonera vati mwana tasei arwa nesu ndenda kumadzi baba. Chizosvika umane rini azvishuwa mwana tasei afa. Asati anga chiri kutaura. Mwana anga chitotaura. Hanzi. Alright. Mangwana kuseni. Ndikatanda kuda tasei. Alright. Imi pamakaona kuti mwana makadi kuendesa mwana kumapurisa. Ayo. Kuma clinic na kuchipatara maana tarowa nezvidhoma. Mwana akarwa nezvidhoma vandovaenda naye. Vaenda naye kwakaendo handiti. Zvikanzi aiwa mwana uchi zvishiza tase kamurova akatuka umwe ambuya achino akatukwa ngesikana isati vazivi tutano vaziva wani awa mwaziva ora ndopa maita sei right zvadaro
yanga Sunday handiti Sunday ndo pakachitika kuti mwana ndo pakanda kufema mlenga kusini kwacho kuti norga nopeta sei ndimenda kumasoro no pataka kusvika chi mwana pasi mazona saka isusu zvatikazoita manje noda kwefike kutya zvinoitika amai vacho manje taivafonera mwana ari wane zvinhu agona kudavidza kana kuti after 2 days afoni asingarespondi zvakasara ava akasvika pakuti ano mwana ndoda kutumira kuheri kuti ngasanga yavangwana akataura nditotsvaka mwari haanda kungaita action right achibva azoita sei mwana ndopasiya ingaisandi mwana akasheka uri musi wesandi ndatiita chi masuwa ndopatikazodzoka mwana sei ashaya saka isu hedu alright mwana ashayika baba tomboti version yenyiri true ndeyechokwadi makabva maita sei isusu takabva tatoona kuti nyaya yashata alright miraimbo mimambuya pamakaona kuti mwana abva kumashow ashayika chii chamakaitawo saamai chandakaita saamai ya handina zvandakwanisa kuita nonda handisina mari okay makadi kufonera amai vemwana kuti kana vabereki vevana kuti mwana wenyu ashayika amai vemwana pandaimufonera aignore foni yangu alright chero ndikada kutaura naye pawhatsapp aignore but kumuudza kuti mwana wako ashayika amuna kuda kumupa message ndakatomuudza alright imi mudhara ndobva maita sei chii chazoita kuti mwana awanikwe chitona achikandwa mvura pamwana wangu handikumuudza kutaura mayo ya kuti chi taimufonera achitaisa sei asingarespondi achibva asaita sei kushayika kwaita mwana handiti tikazoona kuti zvaipa zvaonetsa isusu zvatiitika dambudziko tisina mwari tiita sei shamwari ngatiita sei ngatirashe mwana ndozvaitika so alright makamutora dziri nguvai kumanheru okay makamirira kuti kuedze makamutora ari manheru mva mandomukanda mvura taurei nyambuya pamukamukanda mvura makabva maita sei makangotora chituna pamakanda mvura mimi makafila sei time yamakasiya chituna chiri mvura pachenyuwo saamai ndakarwadziwa nekuti mwana akafana nemwana saka maida kuti vazoziva sei manje kuti ndozvaitika pakuda kuitira kumuexplainera munina wangu anga asina kana kuda kuziva zvandikuda kutaura nezvazvo so yeah, this is it. John Zvino, Alistair Spanda, finally they are here in Zimbabwe. Oscar, right? Okay. Saka panzi zvakufamba sei? Ambopinda muoffice and okay. So we have the Interpol and the CID homicide from Harare in Bay Bridge. Ndova ngavaripoti ritese navo paprocess yese iyi. So tatongomirira kuti tinzwe kuti what's next, cannot what is the next procedure. Okay. Yeah, she's lost weight. And okay. Yes, Alista, how are you? All right, okay. Na John G. We're on phone now. All right. Okay. Right, Sakata Miron Roti Mapurisa, what's next? What's going on? And then Tosimukarini, Tosimukangwai, Pina Harare. Yeah. They don't want to talk to us. They're busy on their phone.
zvakaoma redwe. Yeah. Zvakaoma. It's okay. Right, well done Zimbabwe, well done everyone. Thank you so much. Finally, justice will take its course. Right. Okay. Right, so Mr. Minutes, ndimi maamuri kukubhodha haachachiriko mabasa paperwork and everything. Yo, it was not an easy journey. I know. But finally, we made it possible. We thank God. Yeah. God has made it possible. All right, okay. Tuone vanhu vedu vakuburuka kumbopinda muoffice nemikwende yavo. That's John Zvivi. That's John Zvivi. Right. And then Alista Svanda. There. Sandwenge shamwa. Hapana fungi. Eh? Kutsvaga? Ari kutsvaga mari ndiani? Alista. Ari kutsvaga mari ndiani? Handisi kumbotsvaga. Mafamba zvakanaka. Okay, they're not getting into the car. Sapera. Okay, it's one. That's Alista Svanda there. Necheni mumakumbo. Mukwende yakanziko na Alista watiko shama. Ukutiko Alista. Ari kutukiri. Popo tanziko. Tori shamari yako zvokudaro tontwari nechikuona kuchikurudu. Auntie. Right, okay. Yeah, it's okay. So you're done. All right, yeah, that's fine. That's fine. Forget your picture name. It's okay. All right. We're still live. It's okay. We're still live. So, guys, this is it. Tamtopinam Road. Let's see if we can get an opportunity to talk to our officer with Interpol. Vaenda kunotambira vanhu vedu. Right, Alista Svanda pinda motikari. It looks like vasamota dziri separator. Vaseparator. Alista ari kupinda munemwe motikari. And John aenda munemwe motikari. And this is vaseparator. Vasofamba pamwe chete. All right. Okay. I think time I going to take on a investigating officer when okay, they're appearing in court and so on. Because it's the leading investigator. Right. Okay. All right. Yeah. Okay. Let me see if I can talk to you. Saka ndobasa rachona tachishanda na Tilder. Nyaya yakatanga nguva yakareba. Takasangana nema-challenges akawandisa. We almost gave up. But takangoramba takashingawo. And this case is setting a good precedent yekuti wakapara mhosva usatizire kune imwe nyika uchiti zvinopera. Zvakatora nguva but unozopedzisira wadzoswa.
I think tadzidzisa zvakawanda kubva panyaya iyi. All right, so I'll be talking to our officer in charge of Interpol. Okay. Saka ndova changu vakutudza kuti zvichafamba sei ava vakutosimuka vakananga kuHarare Sofia State Road pamwe chete, and then tochinzwa kuti so what's next now that they are here in Zimbabwe, when are they likely to appear in court, and tonzwa kuti vachazoappear kucourt lini, and then tozopota tichiuya tichipamda list ari muhasha guys. Andikutsvaga mari. No, we're just doing our job. We're just doing our job. We're just doing our job. Tina mari yatikutsvaga chatikungoda kuti my concern is that there's still no remorseful. Exactly. That's what I mean. Just say it again. It's in Johannesburg. Kuti our number that is remorseful like now. Aiwa Sia, welcome to Zimbabwe. All right, okay. So maybe all right. Saka hand over yaitwa zvakanaka makuseni maona mapictures atamboshare earlier patati ku South African side. I just want to mention these people from Interpol. There is Captain Mahope is no longer there. And then I also have to acknowledge Kabelo, one of the Interpol police officers akazomanyisa kuti zvifambe. Neruzhinji rweZimbabwe rwayo kukoti vachitsigirawo vachiita sei. We worked as a team. Yes. Aiwa, no, we thank God, really, we thank God. Okay, so ipo zvinoregaiti wana mukanisiro kuna officer mutanga. Okay. Tichikwanisa kutaura na officer in charge weInterpol vanova ivo vaenda kunotambira John Zvivi Alistus Banda kuborder, and then tinzwe kuti zvakamira sei nekuti zviri kufamba sei. And okay, all right, lo, it looks like he's busy, right? Yeah, he's still busy. Yeah. And no, that's fine. Oh, you are. No, it's okay. It's all right. It's okay. Anyway, guys, it's all right. It looks like he's very busy. There are a lot of journalists here. Saka isusuka. Definitely by tomorrow tinenge takuzoti nyaya yakamira safe. They are going to appear in court tomorrow. Definitely we are going to be there. Chedu ndechekutongonzwa kuti vacha appear kukoti rinofunge munomusamukira kusenseni amai vababy princess chete akundibvunza akaramba kuya akati hano I can't come. Akangomukira kundibvunza makaendera ubaby princess. We are there. We got here late, very late yesterday. Akati saka vauya here tikati vauya vari the other side vachiri ku South Africa paborder asina 10 o'clock vanenge vachiningirikana. So if chances are likely kuti vanoapia mangwana. No, she was asking kuti vanoenda rini kucourt. She has put on court. Are you free to talk to us? No, it's okay. No, it's okay. No, if you are not free to talk, no problem. No, I understand very well. I understand very well. All right, guys. So this is it. Isuska. Anyway, he said no itemba. Why do you think to save us separate kuti John uko? Hey, but Alistair won. Kanana ye John. They've lost so much weight. Why do you think to save us separate? For security reasons. Because remember when the police put very serious charges. Yeah. I think it's more about security. For security. All right.
aiwa hanesu tiri kutera tiri mumashure. Thank you very Thank much. you so much my dear. Imishiterai isi tasiya mutikeri uko tinofamba chambotagasadza tajeka tuba one of the things paunenge vachienda kucourt during the trial momombouya. No, but we've been charged. job well done. Thank you very much. Job well done. God bless Job well done. Thank you. Zimbabwe. Thank you so much. Thank you so much. Chief. Mr. Net. All right. Okay. So, guys, this is it. My tabasa. Finally, they are here. Takuchimirira kuti tichiona kuti justice yochisevwa. #justice for baby princess. Thank you so much. God bless.